vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iyi ndatova pama1 mukoma. So zvakaitika ndezvekudai so: it was last week, mushure mekunge mukadzi wangu apiwa tumari twake twebonus because iye anokasika kuvhara, saka ipapapa we were supposed to go home. Tinowanzokuenda kumba kubva kunana 12 up until kuzvi 17, but mukomana chimari apatomborina. Apa wokubasa ndaitarisirawo kuti ndichazopiwawo mari yakawanda, then I patch up, but mataurirwo acho azviri kuita, even though tisati tavhara zvedu, hanzi this year bonus anenge atori ma1 because murunguwo zvakaitika ndezvekuti mukoma wake akasungwa, saka vari kuti vakazoshandisa mari yakawanda kuma-lawyers, saka mari ari kuti haatomborina. So mukoma nacho zvakaitika last week apo mushure mekunge madhamu vapiwa mari yavo yebonus, ndipo apo pandakabva ndachizotangawo kuita zvebetting ndichiti kana kuri kunzi ndikarova betting yangu mune zvakanaka ndinokwanisa kukasika ndadzosa mari, but mukoma nacho kamari kake kakazorohwa. The first day ndakarohwa mari yaikwana iyo kuita 2.3, so nekuda kwekuti ndainge ndagara ndarohwa 2300 rands. The very next day ndipo apo pandakazobheja, ndakabheja mukoma nashi ne5000, but handina kubheja nayo yose. Ndakatanga ndati 2000 ndichitamba casino pafoni. Mushure mekunge ndati 2000 ndokubva ndahwina, saka pandakahwina ndakabva ndati nemari iyo yandakaluza nemari yandaiisa haisi kutokwana, zviri nani kuti ndinge ndichidzosera mari iya yandainge ndahwina. Ndakabva ndadzosera 4000 iyaya mukasino. Mukoma nashi yakabva yapukutwa yose, mukoma mari yakabva yaenda. So right now kuti ndinge ndichiudza madhamu, since ndirini ndinogara ndiine application rekubengi, saka ndiri kutongorova macover up apa madhamu vava kunetsa vachiti tadii tachisimuka because tinokwanisa kuzostaka paborder, and I want to thank God kuti kubasa kuti chiri kungorohwa nemadelays. Zvino chazondiunzawo pano mukoma nashi ndechekuti pamba patinogara panext door ndanga ndafunga hangu kuti ndinge ndichironga nembavha dzemulocation matinogara because panongogara maZimbabwean chete. Ndobva ndachizoudza mbavha dzedze kuti vanhu ava very soon vanokwanisa kuwana mari dzavo dzepay kana kuti mabonus, then vanhu ava vobva vatongopindirwa nematsotsi. Inini ndobva ndapiwa share yangu. Kana kutaura nomumwe mufesi wandinoziva anobvawo kuma-areas ekwedu, murume uyu anogara kune rimwe location. Basa ravo ravanoita nderekuti usiku hwoga hwoga it's either vanohaiwa nemasomalian kana kuti maindian, vanobva vazotorwa vobva vaendeswa kumaprazi uku kwavanonoba mombe. Saka mombe idzi dzinobva dzazoendeswa kune rimwe bhuchari umwe muindian, dzobva dzatoslotewa usiku ihwohwo, then dzobva dzazotorwa mapackaging vobva vatonodhilivha mombe idzodzo kunana spa kunani, because murume uyu muindian wacho iye anotonzi atori nezishopu rake ziboxer shop, saka ndiko kumwe kunoenda nyama yacho iyo yomukoma, but inenge yabiwa nemaZimbabwean, saka hanzi dzimwe nguva anotobhadharawo mari yakati 1 day per night. Saka ndikuona kuti kana ndikaenda ndikanobatana navo vakomana ava tikarova mombe dzedu ndinokwanisa kutoitawo kamari, then I can patch up. Uye zvekare anoita zvezvekuti kana vakaenda mumaprazi vanonoba tambo dziya dzemagetsi vobva vatengesa kopa, vatori nemaziconnection nevamwe vanhu vane mascrapyard nevamwe vekuEscom. So mukoma nashi ndo pandimire pari zvino, ndo maoptions andiinawo, either to tell my wife the truth kuti mari yekutoenda kumusha hapatomborina. Ndakaitawo zvebetting, then I thought kuti we were going to win big, tobva tasiyawo chishopu chedu kumusha, but ndakabva ndarohwa mari yose. Please mukoma nashi ndibetsereiwo nemazano, ndapererwa ini. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kumombe uko kwamuri kuda kutambira kumombe uko ndo anonzi ma1. How many years kana ukabatwa hadzisi 8 years here pe each and every cow, which means kana mukabatwa muine kana 10 mombe umwe nomwe anonzi 8 years. If I am correct, kune vane ruzivo you can tell us kuti kana ukaba mombe ukabatwa unopiwa makore mangani for each and every beast that you have stolen. Apa muruda kuenda futi kunorova hanzi macopper cables mumaprazi mukoma munopinda ma1, munofira mujeri. I think it is far much better kutongoti maiguru motongovaudza chokwadi kuti shamari, ndakaba mari yako yebonus ndikabva ndakatambawo betting, online betting, and now nyaya yavapo ndeyekuti ndakarohwa mari yose iyoyo apa sisina mari yekuti tiende kumusha. Ndo anonzi ma1. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. I am really worried. Please ndibetsereiwo kuti murume wangu haasi ava kudanana here noumwe mukadzi, because he used to be so open with me, but mazuva ano imwe respect yacho I think kuti zvimwe zvaimbopota achiita zvaindibhohwa ava kuzviitira umwe munhu. Murume wangu aiva munhu uya wekuti aikwanisa kana kungoita majokes ekuti aikwanisa kungoregedzera obva atoita kana mweya, but mukomanashe patova nemwedzi yakati one day, even though zvaimbopota zvichindibhohwa izvozvo zvekuti aitongoregedzera, wakavarahirwa zvekuti kana kunyangwe zvikanzi watsamwa waipedzera wazoseka nezvaanenge ava kuita, but mazuva ano mukomanashe haachambozviite izvozvo kuti ava neumwe munhu here waava kuitira zvinhu izvozvo. Zvinoita here kuti ndimubvunze kana kuti ndimbonyarara hangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu zveshuwa namo hadzifanani akoma. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndakasvikawo pakukuvadzisa murume wasisi vangu nekuda kwekuti sisi ivo mukufamba vakabva vazoudzwa kuti inini ndainge ndiri muroi. Saka vaudzwa kuti ndainge ndiri muroi kudaro, what she was supposed to do, she was supposed to go maybe kune mamwe maprofita vachida kunyatsokunzwisisa kuti zvavainge vaudzwa chainge chiri chokwadi here. But listen to what my sister did. Vakabva vazondifonera vakabva vandituka vachinditi ndiri muroi. After that mukoma, when I did not respond to her, ndokubva vachizofonera murume wangu vachimuudza zvose izvo zvavainge vaudzwa nemuprofita wavo iyeye. So my sister, we do not share the same mothers, we share the same father. So I think kuti ivo zvavo vainge vakatogara vaine godo neruvengo kwandiri, but vasingangodi kududza kuti vainge vaine godo neruvengo kwandiri. So ndakabva ndati it is okay. Mumba takabva tatanga kunetsana because already mainge magara muine maspiritual problems atainge tichisangana nawo. Saka murume one day ndakazoti ndabata foni yake ndokubva ndaona kuti ainge akatonyorera mai vake message achiti mama ndichazivi kuti ndoita sei, munhu uyu kumuda handichamudi, but ndinotya kuti kana ndikagara ndamuramba anokwanisa kuzondiroya. Ii pakataurika zvakawanda, vamwene vangu vachitoti ivo vaigarawo vachitondirota ende vachitoona kutoti ndinenge ndiri muroi. Mukomanashi ndakabva ndati saka sisi ndo vakonzeresa zvose izvi, hazvina hazvo kushata kuzonosvika ndichizonorambwa nemurume. Mushure mekunge ndarambwa nemurume ndopandakabva ndatongozviudza kuti she is supposed to suffer. Mukomanashi ndakabva ndachizotanga manje kuvafambira. Ndakafamba mukomanashi zvekuti
pane umwe mwedzi wandakangosacrifica ndikangosimuka ndikadzokera kuzimu, hapana kana umwe zvake wandakamboudza. ndokubva ndazoenda kuchipinge. Kutaura chokwadi ndichienda kuchipinge, tageti yangu ndainge ndichida kuenda kwasekuru Ndunge apo pavainge vachiri vapenyu, but ndakazorasika manje. ndokubva ndazongoendawo pamba peimwe n'anga. ndasvika paya even though sekuru ivavo ndainge ndichingovashora, but ndakabva ndatoona kutoti zvavainge vachitotaura ende chainge chitori chokwadi kuti ivo amai guru, amai vasisi vainge vakandivenga because vainge vachiona sekunge inini ndainge ndakanaka kudarika sisi, uye vaifungidzira kuti nekuda kwekuti ndainge ndakanaka ndaikwanisa kuzoroorwa nemurume anenge aine mari, upenyu hwakatochinja. Saka hanzi vainge vakatondigadzira mukomanashe, vakandinwisa mvura iyo yavainge varara vakasoka tsvina yembwa, ndokubva vazotora mvura yayo vakaisanganisa nemvura yakachena, vakabva vazondipa mvura yekunwa tichibva kuchikoro. So ndokutopiwa munyama kwacho kwandakaita ikoko namai guru. Mushure mekunge ndanzwa zvose izvi, ndakabva ndati neniwo ndikuda kuti sisi ava vange vachitambura. Kutaura kudai, sisi ava vanotambudzika mukoma, because takabva tachizoenda kumakuva ndokubva tachizomutsa mweya wemufi. Mweya uyu wemufi ndiwo unoteverera sisi. Iko zvino zvikuno kukujoni vanoitawo zvekutengesa pamusika mukoma, but mweya uya wemufi ndiwo unodzivisa macustomers zvekuti kana paine munhu anenge achida kuya kuzotenga madomasi kana kuti maonyeni, anobva aona sekunge pamusika pasisi panenge paine madomasi anenge akashata kudhara, obva atoenda pane umwe musika obva atenga. Asi mweya uyu wemufi mukoma unongoita kuti sisi vange vachiwana mari yekutenga zvekudya nemari yekubhadhara rent, nekamariwo kekuti vange vachizongotumidzirawo vana vavo kumusha, mari yekuti vange vachizokwanisa kuronga nayo. Mari iyoyo havambofi vakaiwana because mweya uyu wemufi unongogara wakamira kumberi kwavo sisi. Kunyange vakanzi vari kuda kusangana nemunhu wekuti anokwanisa kana kuvapa mabusiness ideas kana kutongovakweretesawo kuti vakwanise kuwanawo mari chaiyo yekuti vazvisimudzirewo mubizinesi. Mufi uya anenge achingokonzeresa confusion kana kungotukana nevamwe kana kungotanga kungovenga munhu wekuti ndiye anenge achifanira kuti ange achizovabatsira muupenyu. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa asi zvamakaita vanzvadzi zvakashata. You need to release your sister. Munofara here your own sister suffering like that? Of course what she did was wrong, but you need to forgive. You need to forgive and forget, because munombozvifungawo here kuti mweya wacho iwoyo wemufi wamuri kushandisa we, handiti munhu iyeye achazosvikawo pekuti achaneta, ende kana aneta ndipo paya pekuti anenge ava kudawo something kubva kwamuri, ndipo pamuchanzi chiuraya mwana wako ndikwanisewo kuwana ropawo rekunwa because ndine nyota. Ameno zvenyu, because kutorumba uku kwamakaita. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri musikana uye zvekare ndine makore 17 years ekuberekwa. So my dad just got married to his second wife, then my mom moved out. Saka tigere zvedu navo amainini ava. Saka ivo amainini vachiri kuendawo kuuniversity. Saka kutaura kudai so, baba vakatengesa motikari yavo ndokubva vachizobhadhara matuition fees. This was last year, ndo mari yavakashandisa. This year mukomanashi vakatondibudza kutoti next year mari chaiyo yekuti unge uchikwanisa kuramba uchienderera mberi nezvidzidzo zvako mari handina. So mukomanashi ndokudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera, because I feel as if my dad is going to be used naamai nini. Ivo daddy munhu anongoitawo zvehustling, but havana kana kumbogara vakaenda
vakaenderera mberi nechikoro. Saka ivowo amainini vari kushingirira kuti vange vachipedzisa degree ravo. I feel like my dad is going to regret because vachazorambwa as soon as amainini vangopedza zvidzidzo zvavo. How can I make him see kuti zvinhu izvi zvavari kuita is going to lose a lot? Please ndibetsereiwo mukomanashi, ndinongogara ndichingoteerera maconfessions enyu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo veduwe ya pakaipa hanzi I am scared kuti baba vangu vanokwanisa vari kutongoshandiswa navo amainini ava, vari kutongotsvaka munhu anovabhadharira mari dzemaschool fees kuyunivhesiti ikoko. Ma1 regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakazvarawo vana vangu vaviri nemusomalian wandakangotanga kungoshandirawo kubva zvandakauyawo kunoku kuSouth Africa. Saka ndava kuda kudzokera kumusha, but iye anoramba manje, anoti vana vangu vanosara, hapana pavangamboenda kuZimbabwe nekuti vanozonotambura vachifa nenzara. Mukomanashe munhu uyu atori neracism. Mamwe mashoko aanotaura pamusoro pemamwe maZimbabwenzi anondirwadza. Ndiri kuda kutora vana vangu but handichaziviwo kuti ndoita sei, because iye akatonditi kana ukazoba vana ava ukaenda navo kuZimbabwe unovadzosa voga. Ari kuti anokwanisa kundiitira umwe munamato wekuti I will regret for the rest of my life. Please ndibetsereiwo, I need to go back and see my mom. Ari kuti enda wega kuzimu ikoko. Mukoma, help me. Mapepa hangu akandibetserawo kuti ndiwanewo mapepa emunomu muSouth Africa. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi amai vangu vari kurwara. I need to go back to Zim and to show her kuti ava ndo vanawo vandakazvara muSouth Africa, vana vaviri, even though muchifungidzira kuti handina kana mwana wani zvake, but ndiwo vana vangu ava vandakazvara. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.